Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pachange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba nchidzoka neamwe manews updates uchange uchizvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update inyaya yecurrent situation iri kwaRusape. Dakuisire video apedza kuona video ndichadzoka futi neimwe situation munzvimbo dzese ndichange ndichizviposta panapa. So dakusiyai muchiona video apedza kuona video usaskipe nekuti maupdates asati apera. Pane imwe update yandada kukuzivisai yevideo randichakuisirai. So ndandimbone this video. Next update ivideo remurume abuda achitaura mashoko aanga achitaura kuma streets esocial media. So dauti muone video iroro wapedza dauti zvaunofika mucomment section indiri pakuuya nenyaya sezvadziri nguva nenguva. So dauti mutaure zvamunofika mucomment section pamusoro pemurume uyu abuda mastreets esocial media achitaura zvaanga achitaura. Asi zvakonzeresa kuti vanhu vaite mutauro vatange kupopota nekuda kwevideo raagadzira. Zvana kuita dakusiyai muchiona video pedza kuona video tazvaunofika mucomment section imusahatirari ndaenda. Nawo yanda kukuzisa inhawo yokuti makatamba nesu inini personal mushoya mutamba na iji inini ndinouraya ndinarivesitiri mazvisa inini ndinouraya mese runyepera nezvemadrone yeye muchidrone. What is a drone? You are die gentlemen. Emimi ono muZimbabwe wano rukunyepera yawasi muno awasi muno muZimbabwe wari out change raitwa nevanokuuraisai iye adaita demo ngaabve out kwaari auye uzoita demo muno bani mashoko ndakusenda ati uwe uchita demo tinokuuraya hatikumise dati tinokuuraya hama dzako inini ndakasaina kufa kudhara kana mabongo vanoziziva pakodhina waya idea muri kutamba nayo mazvizvo ndakasaina kufa kudhara musazvinyepe but hakuna anondiuraya futi anoti hamugoni kundiuraya iwe ukazvipira geza ukati iwe uchamirira vanhu vari kumirira inini muno muZimbabwe ndichamirira mudhara idea wamuri kufungidzira ndichitaura behalf side raid idea hapana zvamunomuita ndiri kuurayai magentlemen. Geza nombwa dzako iwe geza hauna power. I'm too young geza, I'm too young. Nziza urimbwa geza uri chidhanana chaunonzwa kuti dhanana iwe kana uchipenga iwe pengera kwa wakaroiwa usauda kupengera una president uchitaura shit unobvisa munangagwa wakamira pachisani iwewe gentlemen munofa tambirai kurefu nonayo mastreet endai kumabasa musanzi muende kumastreet isu takamirira kuuraya vanhu vanouya vachida kuchidzira munangagwa tinokuuraya kwete zvekuti anzi zvekuzvaidzai kuti hei muchazoya kuita demonstration muZimbabwe muchidzira munangagwa inini definitely ndiyo macho vandiri kukuudzaya ndati munofa inini ndinouraya kwete zvinonzi anzi hei ndichazoita sikinemi kauida kufa ndati ndinouraya kamitamba namunangagwa amheno anosvika inini handitye ndati inini ndinoita sei ndinouraya geza vamuri kutemba ngatisanga geza ndatiudza hama dzako dziri kukusapota kuti ngawafanochera gomba rako inini ZANU-PF ndakafa ichandifuchira ndio hama dzangu idhi ndiyo hama yangu kana yakafa shumba wanondifuchira iwe udzai mbuka dzako dziri kukutuma kuti ayo hanzi wafanochera gomba rako ZANU-PF wachafanocherawo gomba rangu pano makombo evanhu wangani 2 iwe nini geza pano makombo evanhu 2 iwewe nini ndiri 2 wakazvitadza zvauri kutaura uida hanzi unoda kubvisa munangagwa
aiwa zoti wewe ni 32 either tichafushiwa tese tironga 32 iwe handisi kukujaisa handikumisa uya musiti uone iwe ndiwe munhu andiri kuda geza novanhu uri kutumai waudze andina basa kuti uri mupati medu andina basa kuti uri kupi whatever uri mupati medu uchituma geza ndati geza uyo yadhai wakazvitadza iwe wakatadza kuuraya ini zvauri kutaura iwe ndiwe uri kufa hauzvigoni izvo vana uya munangagwa wanzwisa usatambe namunangagwa kana maguta nyemba dzenyu mudanzi pai munobvisa munangagwa pachigaro makamira sananiko iyo munangagwa haana kuvhoterwa here zvaunofungidzira hanzi ed munomita seed wamuexpecta imi hakuna zvinoitika muno muzimbabwe inini handimire pazvinenge zvakanaka ndati ndinomira pazvinenge zvakaipa pana purezidenti wangu kuzvitemba zvibvunze kuti ndiri kutembei ndakati kana muda kuona imbwa ichigwauta batai muridzombwa munozoona kuti muridzombwa ndiani kana ichizisabata saka isitoda kubata geza toona imbwa hanzikana muchiona munhu achigwauta iri imbwa batai imbwa iyoyo saka isitoda kubata geza toona munhu ari kutuma geza tiri kukubata tiri kukukepcha geza iyoyo navanhu vako tiri kukukepcha batai geza muchaona munhu ari kumutuma definitely toda kukubata iwo anonzi geza uchazoona zvichaitika munhu uri kunyepera vanhu chiti uri muzimbabwe here kana kuti wakatiza kudhara kana uri muzimbabwe uya akatisangana newe uone zvatinokuita hatimbokumise tinokuuraya